ya zvaitika ndezvekuti ndareceive a phone call from manager wekumupfumi transport Stella achiti kwaitika tsaona kugarage kwavo achida rubatsiro rwemaambulensi. So since tiri discovery ambulances takutofonera ambulance yauya tasvikirana nawo tasvika tichiona vana vakarara pasi. So waona zvichiitika panguva yazvaitika iyo wari kuti dhiraivha anga akatakura vana vechikoro veversatile anga akaisa maearphones, goods train richiuyawo raridza huta iye haana tanzwa. Saka unfortunately ipo paitika tsaona iyo yekuti bhazi rarohwa nechimbadumbu kusaidi rekumapassengers. Dhiraivha chaangoita paitika tsaona iyoyo akwanisa kudzika mubhazi ndokutobhatiza vana vanga vakarara pasi. Ambulensi yakwanisa kutakura vana ichimhanyisa paprovincial hospital yedu yekwamutare. About 15 vana vatapurwa vachena. Mamwe maambulensi azouyawo later on, but vana vanga vatosara vashoma pane vatakurwa vacho vachiendeswa kuprovincial hospital. Ndo zvaitika.